Yes, I don't know what. Yes, I don't know what I'm doing. Yes, I don't know. I'm sorry, Changami. I'm sorry, man. Anamugori. Rakatanga namaj. Jangoti apuna. March, April, May, June, July, Jangoti apuna. Ranga pauga. Malanga sina zuru. Haikoti paafungira mwana. Mwana wadogo. Pangofungira mwana pachangofunga kubuda mwana wadogo. Ndakapedza kufamba ndaipa ndakambobatsirwa pandakabatsirwa vachibva vansoro zvakwanzira kuti kana ndagadzira panapa tichaenda kunobata umwe zvakatika chaizvo asi ndisati ndauya kuzomhangara mhosva yangu ndakaudza tete ndine dambudziko randinaro inini kumwana ndiro dambudziko rakasara nemwana tete wakandisigadzisa wakanyara kusataurisawo ndakaudza baba mino wakandisi izvoni nyaya yako ini handichikwanisi ndakati vanhu vamwe baba mini futi vadoko ndakaudza kuti baba mini ndine zvikutinetsa mumhuri vana vangu idini havasi kuroora vakabva vazoti nerimweni rezuva ndobva wandifonera baba mini vake maigurumurisei ndikati baba mini mimi ndawadziwa usanondivhadza ndikanzi imhosva yekuti we wakabereka chii wakatakura mimba yematini ndikati handina kubereka mimba yematini chete ndakabereka ndakatakura mimba 5 vakabva wanditi uchiverengera nemadzigomana asingapo zvinhu zvakandirwadza ndakabva ndatomutuka ipapo kuti sei ndori kukonzeresa vana vangu iweyo kuti vana vangu vasarooreka mukazvaroora vakabva wangoti amaidu wakunyakata saka inini mwana wangu ane dambudziko handina wandiri kunongedza asi zvipo ngezvekuti ndaremerwa chakapera nenhau iri pane mwana mwana izvozvo angaendawo kwaangaenda kwaangati atsvage imba yake asi mwana akasvika pakugoro ndoparopa ane makore mangani mwana ane 22 years kudoni akatanga ine makore mangani akatanga gore rine rinamati saka nyaya yenyu pairi ndepekuti muruti mukataura chichemo chenyu kuhama hama hadzisi kuteerera hapana dambudziko kugadzira baba vacho havasi kusinza mwana akambosvika pakuti baba ndanga ndafunga kuti tikokodzanise mumusha titaure kune vakuru kuti baba tashupika tine dambudziko dziri mumusha baba vacho vakati handizvikwanisi tete vachibva vati izvoni sekuru ndichi havagoni kuti vapindure panyaya iyi asi iwo baba vavo murudara makavhara madziso ndakaremerwa kundoenda akati kada kuti mihoho mabhureka muchaisi vurai madziso tati isusu bambo wacho kaonde wapi apo havandi baba vakuru baba mukuru murume wenyuri uri ngasunga ndimi wasawa neni ndizvo here zvokutaura nemukazi kuti mumba mune dambudziko dambudziko riri mumushandiri akangomira anogomira akatitosa tengatotoziva kuti zvasvika ende makumbo ake anonge aoma zvekuti ukazombata nemhandodoni obva atonesa makumbo ake paanozomuka tozombotsvagawo kubatsira batsira asi panozomuka anopfana zvazvemunhu zvaakutsatsa zvese makamboenda pachirenda takambofamba ndati makamboenda padoctor because mamwe yamutaura mamwe masymptoms yamutaura ndeepilepsy taitaura tizo ndo kwako magara mune pfungwa dzenyu vanogona kudetserai medical kuti kwenozi pari muchiti pari isi kuchirwere epilepsy zvainoita inokusarekuti ina duration yakuti moti age inotangira pakati inotangira pakati
asi zvainoita penozi greenmore seizure. Greenmore seizure ndekanozi oral stage. Oral stage ndepekuti munhu anonzwa panapa kanogona kugwina anytime. Normally anobva aenda parisafe kanogona kumira. Ndazvo ndikaenda apa ndikatanga kuzozvinga tonic clonic stage. Vanonga azopasa kuda tonic clonic stage. Then from there, one is tended to bite the tongue, and one better protein, and one of my ring, and one of our sanity. My person that is totally what you are not really serious. And then from there, normally I'm working on deep sleep. I want to avoid urinary incontinence. I'm on a fee coin, I don't better than I'm recovered. Mira, unaziona utaona nao. Pamposha isadeshona. Paruto urinary physical what utaona kuti pamposha pano gwina ndizvi. Panonga murikava. Panonga murikava kunovati weight kana kuti vaita chini. Vamwe vacho vaita weight kana vazozviita ndizvo. I'm deep sleep. Amwana tendency kurumaruringi asanoita tonic chronic vanogwina zviri serious. Saka iyo nomali ukaenda kuchipatara vanodiagnoswa neinozi epilepsy yaitaura mambo. Pamwe dzinozi pari. Asi pari vanhu vazhinji vanouya kuchipatara vanonga vachimbofungidzwa something pane zviri kutoitika. Asi ukazodiagnoswa ukatoona CT scan unozonopa zvinonga chiitika mubrain mavo zvokunonga zvezvikoreration. Nomali ukaiswa pamushonga ukatsa kuprescribe pamushonga yauya mukono mwana akabvamadanonotika. Asi kana paino zvimwe iri mwenye ari kuita sei? Anoti akadaro akandomira kudaro anozogwina hake asi hapana haaiti weight. Tinotagwa weight hanzi some wamwe wanoita weight wamwe waiti chii. Then tine waigara kuvhumba nasisi wacho zvekuti aitombobuda achitaura. Sisi wacho ndo anoziva zvinotaura akagara achiuya kuna vanhu haana kubvira dika ataura asi pane mashoko aakatotaura aigara mutonono ari uko. Saka chitaura inyaya chaichaiyo nyaya maakutaura kuti nyaya ndeyekuti mwana anogwira ichasei zvese asi unozodini unozotaura kana akutaura manje haichisiri chinhu chaakuda this medical explanation chachiwana kuti kana kutogara mutonono akutaura chachiwana uri saka anozviita kangani izvozvo zvokugara mutonono. Izvozvo zvogara mutonono wakazviita ari takazota paanga ari kuvhuma. But imi magara naye ambozviita here? Petakagara naye no akagara nevhumba ari kwenu ngataure ndiyo ruzi Inonzi Caroline Namanini. Ndinongo akatanga arozenda pashopu kuti ndarohwa apa. Chinhu ndakangodaidzwa chingonzi ati ndarohwa apa. Vatodona ndakasvika munhu akanyarara ari zivi. Ndati ngati mhani nemunhu kuchipatara. Takadaidza mota yauya. Papa navamwene wangu wakati mai ati tinoenda kuchipatara ichi hatisi chirwere chekuchipatara nekuti anga akangorara chete aingoti takabva tati zvikanzi ngatimbotange taenda kobatsirwa tobva tachizoenda kuchipatara. Takasvika munhu angori flat aiti akagwina kunga aigwina kunga munhu ada kufa zvokuti kana dhiraivha kana munhu anga ari kubhutika aitozvinzwa aikusheka mota yese. Takasvika petakasvika bvetabatsirwa akangobatsirwa achibva amuka obva ati pembeni koti tiri kupi chii chaitika ndozvakaitika pekutanga. Takabva tachigara iye vadini vaenda kwakaenda kororwa aingoti aitanga chingodonha tongomhanya zvokungoti akangoti otongotafura tototangotogwinya tochingomhanya chini takangosvika tichingobatsirwa tichizvichaita uyu ndezvemumhuri saka tichati zvichadini zvichaita chingobatsirwa takazosvika pekuti ndakasvika ndadaidzwa inini murume wake ndichingosvika akabva atanga zvake zvobva achaya mutonono wake vati majaira inini ndoda kuzorora ndaneta nekubviswa apa ndichiswa apa
izvozvi ndisiendei ndikati inini handinokwanisa simba ranga inaro rinokwanisa kurivhika ndichi nandati murume wacho ini handizvigoni kana kuti mumhanye kutsvaga munhu anobatsira inini zvaita ndaita mudiki nokuti one simba raainaro. Murume wacho akabva asvika pakuti chinyarara ndikuperekedze dzikama gara apa. Akabva agara obva atangotarisa kumurume wake kudai handina kukama newe uri kutsvagei. Ndazvakabva zvaitika ndandati izvi zvakura nini mama handizvikwanisi ndatovafonera kuti mama mwana hone zviri kuitika ndobva wakabva wazi ngaambouye. Murume acho vati inini ndauchimendesa ndozotora zvadini zvakora. Ndo mamirire zvakaita nekuti iye aigara zvadaro baba zvaitika maudziwa nemwana kuti ndozvaitika vamadini changamire ndikataura namai ndikadzika zvakare mwana andiudza inini mwana akazouya pekutanga paakadonha ndakatenda zvakaitika kumalezi ndakati kubasa kutanga ndikazotombobva uchikanga taangana pafulaiova takabatsirwa akazomuka wakadzobva futi chii kuvhumi wakazotifonera zvati kutaura kuti waitotako asi aitifonera ndo zvaita mwana ndo zvaita mwana kusvika izvizvi ari kumurume wacho akazodonha futi ndati iyo muna agastinomu adonha ndobva akadi paakazouya kumba katimbo timbofambe naye asi tafamba naye ari kumba waikatongodonha futi achidaiswa anzi ndatemwa asi kutemwa kwaita aibata gotsi rake achitarisa maako ake sezvinoita munhu akatemwa ngotarisa abuda ropa asi akazotipembereka zvomubvunza kuti ambotemwa nezi ndambotemwa handina kutemwa. Pada mubvunzo wangu sijui hamusupiri mwana wabata musoro ndatemwa ndati wadai wabva wachaya musoro wadii ndikati baba namai vamadini Changamire uzi baba Changamire takambofamba namai vacho zvikanzi chii takaenda petakaenda takazi ndikupai 6 days saka 6 days hadzina kupera 3 days ndakazozwa kuti tete wangu wadhonzi motikari asi handina kuzivisa hangu kuti kwazi ndiye honzeri kana ndini handisi kukuna asi ndakazwa kuti babu hapana chamataura mari ndakapiwa 6 days day hadzi munozozwa zvamunozwa pane zvamuchazwa zvine chekuita nenyaya yekurwara kwemwana here isu takazwa ini zvangu ndakazwa handina mbobvira ndanga makazi 6 days day tagadzirisa dambudziko remwana makazi 6 days makazi ndikupai 6 days dzechii muchaona zvemuchazozva muchazva zvine chekuita nekurwara kwemwana saka zviri pere zvine chekuita nekurwara kwemwana zvamakazwa pa 6 days accident haine nekurwara kwemwana iyo yafungidziro iri mwana akazondoramba alright where is the link kugara kwemutonono kwemwana kwekurwara kwemwana ati link yacho neyaita accident zvipa muri ndii makaitisa accident kana kuti n'anga yamakaendesa makaita breakthrough center saka muri ndichii chakanditaurirei muri kuti isu kupaka kwetanya takazondofungidzira aiwa izwai baba ichi chinhu hachitoda kufungidzirwa kai chitoda kugadziriswa nenzira kwayo anzvo hachitoda kufungidzira ba kozi mukafungidzirwa ka munotanga kutoita wawengi muchiwenga vanhu pasina uyo azviitira accident yake nekuti uyo akati 6 days kuorit kana paine makasvika munhu auraya mbudzi yake kana udya mbudzi yake maitii kunyaya yenyu zvaitika pa 6 days uyo aita accident uyo auraya huku uyo auraya mbudzi pa 6 days maitii apana zvitaita aiwakaizwa ibabu musaitiswe bani wanu
you can't leave the room open zvekuzi uchaona zvichaitika pa 6 days. Chii dai munotaura kuti n'anga yenyu kana mupostori wenyu akataura kuti mwana achapona after 6 days mwana anenge aright. Kwandiri zvinomeka sense. My next question inenge yekuti after 6 days mwana anga apora here kana kuti kwete. Anditi rather kuti munditaurire kuti azi takambozi muchangoona pa 6 days. Then pa 6 days chinhu chakaitika. Anditi chisina kujairika every day. Nditete waita accident. Zvine zvaita accident tete. Where is the link nekurwara kwemwana? Muri kuti here uyu akati pa 6 days muchaona muridzi wenyaya idzi muchamuona kuti aita accident. Saka accident yakaitika. Pamusoro changamidzi. Ndati bambo uyu wakati pa 6 days chii chida kuitika chamakazitarisirayi pa 6 days. Wakati muchazwa zvemuchazwa. Zvei Haana pamusoro changamidzi. Haana kutaura kuti zvinhu zvichada kuitika. saka then why makava convinced kuti tete aita accident ndo zvamamakamirira. Chakati muite convinced kuti accident yaita tete ndizvo zvatakamirira pa 6 days. Chii Pamusoro changamidzi. Ini handina kumbobvira ndaita munhau dzemaprofita kutotanga pane mwana wangu kana mudzimai yangu unondipa. aiwa ndosaka nditaura baba makaenda mumaprofita. Muprofita ndobva waona kuti hamusati mazvijaira matricks acho hamwazivi. Ndobva akusega ndikunyunyurei. Regai titi welcome home bangu kumusha wemachii wemaprofita. Mazivira mutomuita sei uchaona zvichaitika. Zvakafanana nemunhu anoti iwe uchazviona zvii. Ndirizire wamizvonaona nozviziva makoti kuno vachiti akanditi uchazviona saka vandaita accident saka aiwa. Isu tiri kuti kana iri n'anga idaura pamwana uyu handiti yaifanira kutaura kuti shamwari ndaisa mhiko yangu yechii ye6 days kuti pa 6 days tiri kunetsa mwana uyu ndinofanira kunga ndakuchiziva. Handiti saka come back after 6 days handiti ndokutaurira kuti ndiro zvidzavhura. Handiti saka iwo wakatoti wewe mari yangu yaendera zviripo muroendamuona waita accident ndozvautaura. Ndiri kuti inini nditaurire the link yezvakataurwa nemupostori neaccident yatete. Because chinhu chawataura chete pa 6 days chinhu chawataura kuti ndo chinooneka accident yatete. Muprofita akatitaurira zvaakatitaurira kuti after 6 days sezvo semunhu andisangajaya zvechiprofita ndoba ndakazoti ndati noona maprofita aka anozotidina anozotiti zvaari kutaura ndizezi bheta tiende kwamambo tisvike tibatsirwe namambo. Ndo mashoko endazotaura mudzimai ndikachienda kwamambo tibatsirwe namambo semhuri. Waneni mashoko enyu amutaura nemukadzi wenyu munowirirane pamashoko iwaya ndo urongwa hwenyu here nemukadzi wenyu. Ndo urongwa hwenyu chaizvo. Maisungai zvirikutaura kuti vana baba ndizvo ndati zvirikutaura nababa ndizvo here zvamawinga zokorai. Izwai kani mai izwai isu tiri maprofita mahombe uzwa mai mazwa mai tiri maprofita mahombe tiri n'anga hombe tinokwesa kurapa mai tisina kumbomba kana mushonga kana mbokucheka kana nyora tokurapa. Munhu zvamazvinuzva because pamataura nyaya iyi nepataura baba ndatozviona kuti mai nababa vasikuirana. Handizvo taurai vanhu vazwe
Handito iyi. Saka imimi baba wataura kuti baba ini chishuwo changu chekuti semhuri tifambe tigadzise chinyaya. Imimi chishuwo chenyu ndechei? Chishuwo changu chataurira munzvimbo ino ndauya kuzopotera kwamuri. Ndaida kuti zviri pamwana zvibude zvitaure nekuti pese pandinofamba chitaure. Kana dai tiri pamba anongotanga kuti motikari ndikuya muri 1 wa2 wa3 wa4 akati wa4 bata zvibhakira kudai wapato obva patanga uchema obva agwinya zviya zvokunge munadii asi haana chaanotaura hapana chinotaura musikana anokoguma nekudaro pamwe pacho anoti ndatemwa obva atanga obata musoro asitai obva agara apo ndapazwa. Asi murume wataura nenyaya yekuti tapiwa 6 days tetoka vaita extend ndizvo ivo vakawachaisha pakutaura inini kwatakaenda zvoshuwa panguva yacho tasi pamwe chete takaenda ndokubva vatsanangurwa kuzi mhepo iri kubata mwana ndikona iri mudzinza menyu inini baba ramabereka saka ndinoti ndikugadzirei kuti mhepo ibve pai pamwana asi kana ndagadzira mhepo ichaenda kwakarerekera unoyo anenge akaneta uyo ndiyo chaenda kunobatwa nemhepo iyoyo ndokutsanangurwaovhadini abato havana zvavatakangoti mhepo ichaenda kunorova ikoko kunenge kuine wakaneta hakuna kuziiarowafizwai kana yarowa itimizvi mwana arapwa haana kurapika ndosaka yabviswa yaenda kukarereka boti atiti itimizvi pamwana hapasina yaenda kakukarereka atiti so in this case kutaura kuita murumwenyu iko kuti yakabva pamwana ndobva yaenda kuda tete ndo zvakakonzera kuti taite extend Ndo zvakataura. ndo zvakataura saka mwana waaraiti here after tetaita accident saka ndo zvanokubvunza kuti saka kuita tete kwake accident nenyaya yenyu zviri kusangana pa Makaenda korasirira tete. alright chimboendai pana rivere panza chimboendai panze mumbofumwe chimbofumwai panze mumboona kuti mwana iye adati rakabati ataure mumbotirai kuti vari panze wakazokona kuti mwana ataure mwana wataure muya motitaura kuti mwana watii because ukatona panotangira nyaya yacho ndepekuti ukatoona kuti baba namai matobuda umba musina rimwe roba ipapo ndo panotangira nyaya yacho ipapo it means kuti isaita zvinoitika manje ndezvokuti kakawanda kacho mukadzi anenge anongedza hama yemurume mumba kuti ndiyo honzeri murume wobva atadza kuwirirana nazvo kuti hama yangu aiwa usataure nyaya dzakadaro hazvizoiti saka uchizoona nyaya dzidini dzizosvika pakadai because nyaya yedu kuti muri kubuda pamba tiri kunodai ende ukaona nyaya yekuti muri kubuda pamba ikaita maspokesperson mairi mai uri kuda kutaura baba uda kutaura chibva waziva kuti hapana chiromushe baba Mai unofanira kunge akagara. mai unofanira kunge akagara baba wachibwereketa baba wachitaura ukaona ukati baba ari kutaura mai akusumudza muoko ndiko zozi pamberi pedu ugara pasi vemukadzi saka endai panze apo mungonotraiwe modzoka pamwe motitaurira kuti zvazivi panze yes baba ya pamusoro chakamira yes iri dambudziko hombe mupazva nazo zvitsanangura mupazva ndoifaimona manini iri dambudziko hombe uripazva like ivo vakatoitawo wavo inini wangu ndariapo zvino akatobva uri kudorha futi muripazva ivo teta pane mwana futi ari kudorha muripazva but avo vandazotsanangura mupazva tofanira kufamba semhuri muripazva zvogadziriswa because angati wana 3 vanonga vachidonha uyu vanomusikana ari apo ndakatomudeedza pangari ndiri kubasa uku vachimozi mwana dona ndimhanya muribeki mwana dona mhanya murike ndibazva uyu ari apo ndikaya kuna mukomo ndikandikoma kuuya kwaodzive timboita sei ndichauya mukoma maginasiyata kuii ndaitaura mukoma ndichiuya nemota mukoma aripe auya haana kuya kudhakwa mupamba
uyari apa ndona futi maiguru nenda zvamutaurire uyari ndona rera usikana same name iyo ndona futi mbaba itori nyaya yakatokura iyi mbaba ungata sadambe songo kuti kumutaura Ayo matauriro chienda ipapo. Aliyobona yantu baba. Kana mai awo wemwana wari kuitaura senge inyaya yemhuri yake chete yemwana wani wake haisiri yefamily chii urikuzwa nyaya yezvibazva but iyo zvizvo zvotichitaurira manje iwewe no handi mbomo chete po tete wacho akatsikwa nemotikari atononyaya uko kutononyaya saka it's a family chii tikatedagara pasi ese ubazva makunokuba because mai wakaitora kuita yawo chete akaona yesmail mai wakaitora kunobva yaiunza kunoku senyaya yake chete ari one ndosaka tikubvunza kuti baba pamambobva kumba namai manga mataurirana here nekuwirirana mano nenyaya iyi kuti tiri koti wozviri kana usika kuti tinobvunza zvese isi tobvunza zvese ndopatinozoona manje kuti chiro ichi pane pachakapenda angamwanza sesuti kuti whether is a individual thing kana kuti family thing chimboendai panze mwana iye ambotaure mbozwa kuti mwana iye unombotaura kuti chii muri yese muri andizve baba mukuru andizve here baba mukuru ndizvo tikasiya achitaura zvari kuda pamberi penyu ndinodzitorina manini ini ndakachengeta vana dambudziko ravo raari kutotora nditorizo zake ada yakatouya kuti mukomawoye ndo nyaya dzatinadzo ndakutoriziva pamberi penyu saka zvareva kuti saka ndakanyara achiiwazana vaifana akauya akagara kumba ini ndakavapudza vese kuzvikona wakauya kumba utogara totaura tese kuti ndo nyaya dzetinadzo tozoziva kuti takambofamba kwakati mambo tazvitadza tisachirei ino zvatoita zvaita automatic mambo chiritaurira iyo zvevatitaurira saka takuti baba mukuru chimboendai panze apo totangira ipopa hande Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora jeje.